Right, fellow Zimbabweans, how are you doing? Ndine audio yandauya nayo panapa from Comrade Traore. Ndoda kuti munyatse kuteeresa audio yayi munzwe. Mashoko anga achitaurwa ipapa akaukosherai zvikuru. So, let's go. Comrades and friends, how are you? This is Traore here. Issue kuitika ndeyekuti this is the last month Mnangagwa achara kudzishibata. What is going to happen is going to regret. This is why he needs to let go of power as soon as possible. I told people ndikati the army is infiltrated. That is why my genuine military officers are under serious persecution. That is why vari kuchinjwa zvisingaiti, vamwe vachitonzi ibvai uku endai uku. Zvamaona mese. It's because of that reason. Vese vari kuiswa kuti vapushe ma-interests ezvigananda. Vanhu vakaita sana Garwe, the wind that is coming, you will not be able to stop it. Siyai mabasa zvichakanaka. Kutongoresigna chaiko kungotaura kuti ndabonda unogara kumba. At least vanhu vanokusiyai makadaro. Vanhu vakaita sana Muswere, vanhu vakaita sana Mukodza nemabhuru ako aunoswera uchitenderera motikari muchinyepera kuronga zvinhu zvefake ayo. Musangana musati makuziva komana dzikamai. And many other people that I have not mentioned. Vanana Muda, the same. Chris Mutsvangu, amuna chamunobva kungoresigna. Kwatongotaura kuti augara kumba. You would have done chinhu chichakuponesai. Every action yamamuchiita muchitrai kurwisa General Chiwenga inenge ichitozikanwa muri kumurwisa akakutadzirai chii chamusina kuitirwa. Second Republic, for everyone to be enjoying zvaari kuita, it's all because of General Chiwenga. He's not greedy for power. Vakanatsa kudaidza vakati uya Mnangagwa makuondonga nyika, maondonga makutsikurwa kunzi corruption yakashata, you are fighting the men every day. Handi muri kunzwa, this thing is spiritual. Musati maoma moyo zvamuri kuita muchiabuse power muchifunga kuti makangwara. Ask yourself kuti what is the mind of God in relation to what we are doing. Zvibvunzei kuti masvikiro enyika ari kutisapota here nepatasvika apa nezvatiri kuita. Handikunzwa zvandikutaura. Vakomana chinhu chenyu ichi chakunobheuka. And vanhu hamusati makambozviona kana kuzvifungidzira what is going to happen. You are going to see more from Darageza. He's going to be constantly giving people my updates so that we move at the same level. I'm kindly asking everyone in Zimbabwe, even those that are in the diaspora, every instruction that is going to be given by Comrade Geza ndapota ngatiiteerere. Zvekuda kurizina too much nekuona kunge takangwara izvi ndo zvatisvisa patasvika. Kuda kucalculate stereo nzitofunga. Dai takangoita chinhu one tingadai tiri pane rimwe level izvezvi takutofara munhu wese. Honai kumarondera dzimba dzakabva upazwa uko pamunoshandira. More demolitions are coming. Akatopasiswa naGaro. Muchaona dzimwe dzimba dzichitanga kupazwa. Asi vanenge vachinyepa kuti hatisi kupaza dzimba takazvimisa. So these people don't care about any of you guys. If you don't wake up and support what Ndarageza is saying, tisu ticharamba tichirwadziwa nekuti tisu tisina chinhu, tisu tichine ramangwana ratikuda kurarama. Masoja manzwa zvataurwa. Kune vanhu vari kureceiva mari, kwataurwa zvinhu zvishoma, kune zvakawanda zviri kutoitika zvisina kutaurwa. Asi muri kupiwa peanuts, vamwe vanhu vachidya thousands and thousands of dollars. Iwo wopiwa instruction yekupenga namhunda, iwo chitambira 200. Yet this whole revolution is there kuti mapurisa, masoja, manesi, maticha, munhu wese amboisa mari inotenga. Ubhadhare rent, ubhadhara school fees, wotenga chikafu, wobhadhara stand yako, woita tumwe tunhu twako, wodeposita umota. Mari inotenga inoratidza zveshuwa kuti uri munhu ari munyika make anokosheswa. Handi muri kunzwa. So ngatiitei chinhu chimwe chete vakomana, patasvika apa pari kuda kuteerera. Mami Chinguru is a culprit. She wants to become the vice president of this country. That is why vari kutsaya kugadzira chinhu. Mari dzavari kupiwa nezvigananda achitsaya kuisa paground, kuisa confusion kumanika lady, kuisa confusion kune mamwe maprovinces, so that come 2027 vanonovhoterwa kucongress. Hatisi kudaro. Chris Mutsvangu wakapromiswa upresident ukatsikiswa banana. Kudona kwaita waifanira kunge wakarwadziwa wakanatsa kuona kuti mufeso yari kundibanisa bhora resimbi. Muda chausina chinhu. Uri kuramba uchifurirwa kuita corruption muchirwisa General Chiwenga. You are definitely going to fall by the wayside. Changamukai vakomana, that guy is 80 something years old. He doesn't have the power or the stamina to stop what's coming. Because wadzima wenyika ino havachafari. Ane nzeve dzekunzwa. Bhaibheri rinoti ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinotaura mweya kukereke. Mobva mabatsirikana. Bhaibheri rinobva rapindura futi richiti ngwarirai nguva nekuti mazuva akaita. People are suffering. And taakuda kuti narrative ichinje, vanhu vamboenjoyawo munyika mavo. People have been persecuted long enough. Nyoka yemabhunu maida kumuuraya, mukatumira vanhu muJerman. Blessed Mshanga was in jail. Jacob Job Sikala was arrested sometime back. Itai dzamara makanyangarisa. We are not going to let any more people be persecuted because of you guys and the corrupt activities that you guys are doing in Zimbabwe. Thank you so much.
Okay, thanks for watching, guys. Tosangana next time. I'm signing out. Have a good one.